Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira re263 pari pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka uchiri munyowani pahatirare kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates kubva pano pahatirare re263 unobatsirikana nemanews updates. Vadikani, ndine profes kana ndine mashoko abva kuna Bishop Kelvin Nyamakanga. Bishop Kelvin Nyamakanga vanga vachitaura pamusoro penyaya yaGeza. Zvavangataura pamusoro penyaya yaGeza, vanga vachiti Geza uyu haana kusiya kana spokesperson muZimbabwe, haana kusiya achamutaurira kuti maupdates ari kufamba so ende zviri kufamba so ende iye Geza ari kufungei. Akangoti ndichadzoka. Ndozvavanga vachitaura. Hanzi musateerere zvimaaudios zviri kubuda mastreets esocial media zviri kutaurika izvo zviri kubuda mastreets esocial media. Hanzi musazviteerere izvozvo. Geza akati achadzoka ega. Vadikani, ndinotenda zvikuru nesupport yamunopa pano pa this YouTube channel. Ndoda kukusiyai muchiona video rachona. Vamwe ndovazotanga kuti Bishop Nyamakanga vanga vachitukwa mastreets esocial media vichinzi hanzi vakapiwa huku ira menyaya dzehuku dzanga dzichibudawo dzanza kuzobuda mastreets esocial media. Ndatimbone this video. Haleluya hama dzinodikana. Zvandoda kutaura panapa vazhinji muchatadza kuzvigamuchira. I'm a revelational man. I hear in the spirit. But ndoda kukupai mazwi echenjedzo. We are so desperate for change. You and I, we are desperate for change. But as we are desperate for this change, there are things that I really need you to take into consideration. There are so many voices on social media, on internet. There are so many voices that are speaking. The voice that you are listening, is it authentic? The voices that you are listening and taking heed, are they authentic? Mudhara Geza vakasiya vataura pachena. Ende pavakataura havana kuita zvekuvanziridza. Mamwe mazita amuri kuteerera nemamwe mazwi amuri kuteerera. Vamwe vari kungoshandisa voice notes. Mudhara Geza vakauya vakataura vega pajekerere, pamhene. Vakasiya vati vachadzoka nesignal. I want you to be very sensitive in the spirit. There are some opportunists who are just flowing with what is there, but yet they don't belong to where you think they belong. There are opportunists who are just riding on the wind. Opportunists who are just riding on the current situation. Mudhara Geza bombshell vaitonyatsoburitsa fesi yavo vachitotaura, and havana kusiya vakupai spokesperson. Hakuna akasiyiwa hanzi naMudhara Geza, pandiri kuenda ndichizodzoka nesignal, sarai muchiteerera nyoka yemabhunu, sarai muchiteerera Nyamakanga, kana kuti sarai muchiteerera. Havana kusiya vataura izvozvo. Vane vanhu vavo, panel yavo yevanhu 5. Saka I want you to be very sensitive to the move of the spirit, and also be very sensitive to the move and manipulation of the enemy. Mudhara Geza haana kusiya spokesperson. Hapana ari kumboziva kuti what is really happening. That's why ndichiti isusu, let us continue to pray. There is lot of noise. Isina mwari mukati yamuchafunga
kuti Mwari varimo. I'll give you a very good example. Elijah is running away from Jezebel. Chii chinoitika kuna Elijah? Anondopinda mubako. Kwakuwanda arimo mubako. Hanzi kwakauya mhepo ine simba. And Elijah thought there was God. But there was no God. Ndobva kwauya kutinhimira kune earthquake ndei, nyika ichindengendeka. Elijah akati azosvika musharuka uya, ndomuziva, asvika musharuka uya. But God was not in the earthquake. Ndobva kwauya moto uchibvira, akati he is the God that answereth by fire. Ari ndiye anopindura. Akatomboonekwa na Moses ari mugwenzi remoto. And Elijah thought God was in that fire. But God was not in the fire. Agara manje achitanga apererwa. Ndakazonzwa kamhepo kaifefetera. And a small still voice. And God was speaking to Elijah. Saka this lot of noise, handisi kuti yakaipa, but be sensitive to the move of the Holy Spirit. Mamwe mazwi amuri kunzwa, maana Geza mukati. Haana Geza mukati. Ndo zvandiri, ndoitanga ndopesana nevanhu vazhinji. Haana Geza mukati. Uri kuona kuti Moses akwira gomo kundopiwa mutemo ine gumi. Church inosara, nation inosara, Zimbabwe inosara na Aaron. Vakati tigadzirire chimwe chimwari. Mwari watinoona, as of this Moses of yours, we don't know what has happened to him.